chabvondoka mhuri yeZimbabwe. Panapa ndokusangana nenyaya yandiri kuona panapa iri kubuda iritori mumastreets iko zvinezvi inotori latest iri kutenderera saka ndakuti gabva ndingoti bvo ndinguva nayo munoziva kuti inanditenderere ndonanga straight to the point. Garwa like this video kutira kuti vazive kuti zvabatwa right. Pari kunzi just in case you didn't know, he went to China with over 100 delegates including security details. Each one of them was getting 2,000 allowance for 2 weeks, all coming from taxpayers' money. Apa chabuda hapana. ZM is in real mess, misplaced priorities. 2030 is a daydream. Saka apa zveteta kuita kako. I think munokwanisa kuti trofefa ikoko munokwanisa kungoweka kuti 2,000 times 100 imari ikoko. Tutara zvima allowance panapa tutara mari yekungoti vanenge vachingopuhwa ma 2,000 aya munozongowekawo ikoko since muchingozivawo kuti zvezvakamira sei. But nyaya yekuzoye vanenge vakatravelesa we all know kuti inochaja mari ende pana China pakati rebei. So ma hours anorohwa ipapo zvaizvo kuzonzi 11,000 USD per hour zvezviya. I think you understand kuti tutara zve distance yekuti unoona kuflya zve about minimum 14 hours kana yatonzi mukufamba kuti mafly nechinji nofamba, but kazhinji kacho ma 12 14 hours zvichingodaro daro, but zvinosiyana, but minimum ndo kuma 14 hours ikoko ndo inenge yatonzi matofamba. Otherwise vangaruta 24 hours achibva kuChina nedzimwe ndege dzinenzipo. Saka panapa ndo nyaya iri panapa muri Zimbabwe zvakuda kungoti mungogara mangoweka mega ikoko muone kuti mari yakashandiswa because imari kai ida kuti muzoziva pamwe pacho kuti zvinenge zvakafamba sei. You never know, mangwana pamwe ndounomuka wa president wenyika. Saka it's very important kuti ugare uchiziva kuti zvinhu zvese zvinyaya idzi dzinofamba sei, zvakabva nekupi zvichienda nekupi, so that kana even kana wazopinda wakuziva maproblem unofanira kugara uchiziva kuti zvakatangira kwakati nhingi ndiye akazodai handiti. Saka ndangoti ndidarikoone panapa ndiite se ndizivisane nemi.